headmistress Murei pakadini pachikoro penyu ipapo. Ina handifari madam, handifari. Ndiri mubereki wemuno mabanduki. Takona kundomwa mukumbi zvakanaka nevamwe vedu zuva ranhasi rechina rino chero nemimunda hatina kutopinda nokuda kwenyu imi. Ano munozviwa imi mai makambomira kubika sadza mani mai makaiwe. Madam kutidzira chimoto Madam Murei, takona kutondomwa mukumbi nevamwe vedu zvakanaka nokuda kwemashoko atasangana nawo muno mabanduki. Amunoita imi madam pachikoro apa tiri vabereki vane vana, asi zvinhu zvomotiomesera kusvika pakadai. Uyu mutengo moda mari, ichi chikoro ichi chava nemagetsi akambonyanya kudhura zvakadiniko. Magetsi enyu muno makwevepi? NdekuAmerica here? Bhilo dzenyu dzamunonyoresa pavana imi modzidzisa zvekumhiri kwenyika here? Zvinhu zvomodzidzisa Madam Murei school fees yenyu imi. Munoita zvinhu zvenyu munotanga maenda kumeeting yemaheadmaster zvataimboita here kare pachina nava chinyevunyapa. Iyi musenyereke yava yenyu yanhasi here kana kuti makangowana iripo iyi? Madam, munoona hatidi kuti tizoita zvataa tisingafaniri kuita pamusoro pako uri mwana mudoko Samurei. Haunga iwe zvikoro zvose chero tikabva kumasvingo kusvika kwose puraizi yaunoita paschool fees iyeyo wakaiwana pachinzvimbo chipi? Gwendo rinoti chandomira mubhokisi newe. Isu kana takonewa zvemubhokisi tichangoshandisa vuroyi, ndo zviripo. Uchandoitisa headmistress bwako uri kudenga uko. Hatinganetswi newe muno mamusenyereki muno. Vana vedu vendepi? Tondesepi vana vedu? Titize chikoro chedu chatakavaka nemavoko edu awa nokuda kwako here Murei? Izvo ndozvo wakabva kwaMurei uchiita. Wakambobva nepiko iwe? Iwe nemeeting yako makwizira munoita munotanga mafunga here? Izvi zvinhu makandogara musangano nemamwe maheadmaster, zvikoro zvose zvakadzira iyi prize yako yemutengo wechikoro unoiwanepi? Muchada kutitsvakisa mashoko. Muno hatingakoni kurima tichiita musangano wako iwe Murei iwe. Handi unozviwa. Muvhuro tatorangana kuti tichauya tose vabereki vose nemasabhuku edu. Tinouya pachikoro ipapo tichataura newe. Uchataura nezvidhoma zvedu uchizvidavidza. Ende pane vanhu vatichatumira vachataura newe usiku. Ichi chikoro watochikonewa unochitama chete ichi. Mai vangu karipfunai manetsa. Izvi ndo zvandotaura nemwana wangu Susan uri pachuru apa. Hatidi kupatigwa kusvika pakadero isu. Maheadmaster akavuya ose. Izvi tigere kumbozviona zvandi unozviwa Murei. Chikoro ichi uchandochidzidzisa uri ukoko kwawakadzidzira kana kuri kuKiyubha. Uku ndokwowodzokera gwendo ruya ndingafa. Bhaibheri yave ndingafa apa ndatopedza. Handidi kutaura newakawanda. Hatigari musangano wokugarira mwana nawakaita sewewe. Murei unozviwa. Mugurupu mundabvunza vamwe vegurupu rako wakakubudisa ndiani? Wakabudiremo? Iyo komiti yako ikomiti yechikoro here kana kuti komiti yekuurayisa vabereki? Unoti tinowanepi mari? Ava vana vaunodzidzisa ndezvekuUK here zvaunondodzidza iwe uchiuya uchidzidzisa vana nemutengo wakaderewe? Uri Murei wei kana zvakadero? Zvikoro musenyereki chechishuwa chobva chaita sokuti chiri kuKiyubha. Zvambonyanya kukosha ipapo zvemutengo waunodero. Wakadini kutanga watidana pamusangano iwe? Manje uyu ndo wokugumira. Uyu musangano wauchaona nemuvhuro uno ndo musangano wokupedzisira pako panyika. Chero mubhokisi ndondomira newe chinda neaudio yeyo kwaunoda.